varimi tukuchema chema noma charges ari kuitwa kuma flow ku premier dema matidzikisiro ma charges taonawo mariri nani kunonzara tukushupika masango kana gorida risikumbobuda marotiraramo sei isu varimi nyika yakaomewa tibatsireiwo please VaMnangagwa tachema chema ndiri Romeo nyika dzino ndibatsireiwo mudhara tachema chema ingwa tikupai mavhoti akasimba ndisi wacho tokutsigirai muZimbabwe tinemi kusvika nanhasi. Oh, thank you, Mdara.